Ndera ini ndokurovesa. Ndokurova. Bata tumwana kosere. Enda vanungana. Toda kuhodra kosi. Ngai muri right mimi. Ambiona kwende nyetse. Yerende agumuchandi dzoke. Cossy Yerende agumuchandi dzoke. Kamunyu ini yerende agumu. Oh, tawira Kachongwe. Oh my God, sawira wangu chaiye Kachongwe. Kamoto yakuno. Unofare aiwa kamunyu ndatosika izozi. Kamunyu. Ndatosika ipapa. Kamunyu. Posketa. Aripo buti. Aipo posketa uyekanda. Mai posketa. Ona. Apa. Skirpa. Kaka vakisi hamata. Ndachikutsvaga. Ndachikutsvaga. Unoresere. Ndachikutsvaga. Comrade Cossy Rules Dhaka going to MP. What could iwe? Cossy Rules to MP already. Cossy Rules. Uyu watonzwa achiimbwa nevaimbi kuti Kadoma Cossy. Kadoma Cossy. Saka ndiyada kuitwa MP. Kwete kuda kuitwa MP. Anoita MP isitoda kumuita futi MP. Aiwa wewe anokodzera Cossy Rules. Aiwa ini ndotanda kutomubhodera Cossy ni. Indine testimony ya Cossy we. Gogongo karwara mango. Serious varora serious. Akauya iye mbune nemota yake. Makuru wani. Akaenda nawo pachipatara chake. Akadzokorifwa MP uyu. Anechipatara. Ndakatosudwa mubhara ndikapuwa mapirisi. Lesibhedlela. Tara yakaisa munyevetete. Iye akatoisa tara. Akaisa maraits murodi. Ari paukansira. What about apa here? Muri kutaura zvishomesi. Ndakatopiwa mota yekufambisa kukona kuuya kwadaita. Mimika. Mukadzi wani kwa uri mukadzi wangu. Unati ukapiwa mota nakonzo wapi mota yapiwa ini. Mota yanzi ndere yangu. Kawachazapiwa ini. Mota ndere yangu. Nyaya dzenyu Auya chidriver pana mota. mota muitira kumba. Nyaya dzemota tutara. Kachongwe. Nditererewo insawira wako kamunyu. Simbomirai. Poskada. Unoona Cossy Rules. Munhu anoda kusalutwa murume uya. Chimomi asati taura kazvatafambira zvatatumwa. Kochi. Musi weSaturday, 18 March. 18 March. Saturday 18 March. Election na Cossy saka munhu wese? Kuna Cossy. Saka wese. Cossy. Tikamuti pama primary election. Tompita parliament MP. Chisaluta Tony. Munhu wese ngasaluta Boston. Poskada uyasaluta. Boss Cossy Rules. 18 March. 18 March. Primary election. Oza 18 March ngitikwa St John. Forward march. Salute the Cossy. Forward march. Salute the boss Cossy. Mabasi. Wana Cossy Rules. Mana Kadoma. 18 March. Primary election. Cossy Rules. Fair. Broken House March. Primary election sakanga. Munhu wese Cossy ari kuti madamuka. Achingoti kwakwamu. 18 March. Tubva tamuti futi muparliament kwakwamu. Wozi ndiye kwakwamu wacho kana. Vanenge vasina kuregister vaya. Audzwa. Waudzwa chitaura vanhu vazive kuti tesa tipakapa mwana kuregister. Pane wese asina kuregister nditika. Chitomhanya izvezvi kuzeki. Unoregister kuitira Saturday. Senini kamunyanzanda register. Cossy atopinda titi kwakwa. Akaregister kudhara anditika. Vanga vasingazivi kuti zveshuwa zita rangu ririko here. Azvinetse anditika. Unongobvunza chete, unongotora foni yako, wobva wabaya *265. Anditika hash. Chero kambudzi. Chero kuri papo wakatorara Kawana utoudzwa nzoni urikutera Cossy. Pana Cossy. Kadoma yese. Cossy Rules. Mwana Kadoma.
Kadoma. Comrade Cossy. Mariuthi. Cossy Office. Council. To Cossy. Right. Pamusoro ivarume pamusoro. Sawira Kachongwe. Doro tokupa. Aiwa mirai gawakomana tida kutaurawo zvinhu zvinoshanda komana kana tiri pabhawo tinofana kuti zvanga zvinoshanda nei. Aiwa pamarota zvine musoro ngatimbonyararei. Zvanga musoro nei. Kuwanza mafaiti. Ndinotanga zvina musoro nei. Tula wako iwe Sawira Kachongwe. Taura yako kamunyu takateerera. Sorry zvenyu naye unoziva teteka nevamwe vese mudhuwe nevamwe vese bosketa. Right, iwo marata ona pamwe mimi ndisina kudhakwa uyu Kachongwe anenge adhakwa. Ndinotengera doro rero. Mira mani Kachongwe chiko kani. Tula mani. Iwo tichakuisa pachato wewe. Tungwara mota varume nyaya unenge varume. Nyaya iri panapa varume ka nyaya ine musoro ka. Nyaya iri papa ine musoro atingatotaura pane zvokungorwisana tichipedza. Iwo musoro wako ukuri wakaita sewo. Iwo Kachongwe Iwo wakuboha mangewo Kachongwe iwo. Nyaya ine musoro varume atingatotaura. Andi munoona nyaya yaKossy Rules yakatichita yaKossy Rules. Andi munoziva kuti Cossy Rules mwana womusangano. Mwana womusangano candidate yemusangano. Andi munoona pana Cossy Rules. Angofanana nemunhu anogara mustrict medu Cossy Rules muno. Ngatipanane mukana akati tichitaura one. Andi ndikutaura Cossy akasiyana kai. Aiwa ndiye Cossy Rules. Nyaya tiri kutaura panapa. Andi munoziva kuti musi wa18 March. Ndizvo? 18 March weekend. Saturday 18 March. Kune maprimary election. Andibona kuratidza kuti vanhu vanenge vachimira nemacandidates avo emusangano. Saka izvi kuti honaiga kuna Cossy agara ari mwana wedu anga ari kanzura wedu achitakura marara achitipa mota dzekutakura marara akatigadzira road yese wevhaliya yari pakanzera akashamba lights kumagetsi uko ari kumira nesu handiri kuzviona uyu wakanorapiwa musoro bhanguru wagwara imira ndipedzezve naiwe Sawira. Saka tikuti pashoti period yakambova ari paukanzura ukaona sei development yese yamuri kupupura nemi apa tikambomira naye apa pacandidate wedu tikati Cossy ndiye candidate wedu ka wemusangano vamwe vese vemusangano ka vanotouya vachitoziva kuti aiwa Cossy Rules wati kutaura panafika mwana musangano. Then after that pachazoitika pamberi apa amberi apa handiti akumirira kuchange kwane ma-elections ema-MP kusvikawo vakuru. Saka iye Cossy tikamuisa pau-MP apa pamberi apa akumirira sort of constitutions. Kufunga kwenyu mimi madevelopment acho anenge akadii apo iye kukanzura kwakaratidza zvishandwa right. Izvozvi tomba tamira naye sacandidate wedu tobva tamuisa pau-MP apo nzvimbo yese inotange Cossy handiudzirwe. Inini chaiye ndakatozviona ndega ndakarwara. Unotozviudza wega. Yes, ndakarwara serious. Cossy akauya ega ari kansela azvita MP. Ndapedze kutaura mani wemarata ndapedze mani akatondendesa kuchipatara ndikarapwa chipatara chake icho chiya ari kansela kozoti akazvita MP. Cossy Rules mwana wedu womusangano. Cossy Rules hakuna singamuzivi mwana womusangano. Unoziva kuti Cossy Rules kana tichitarisa mukurarama munzvimbo pane vanhu vanonzi vane mwoyo worudo kana kuti vakatumwa naMwari ndiye wani mwana wandikaona munharaunda mbozisi wemukado. Right, unoona Cossy Rules iwe marata ndimbonyarara mani. Unoona Cossy Rules idzo dzikune nherera dzimwe dzatingatonzwawo dzimwe dzikutonzi hatodi kutonzi vanhu ari kutobatsire kubva kuchikafu kuchii. Saka utaura kuti munhu akadai mimi muda vangu vakadonotora ini ropa riya
iyo vari kudoneterwa mani marata donotra yacho vakatopuwa ropa kubva kuna Cossy ari kanzuru ipo akabatsirwa naKosi kunodonetwa ropa uyu chaiye boskeda uyu boskeda pupuro accident yawakaita neruoko rwake batire tsvimbo ndikisi sandla so lesi vakatwa waingeko watwasandlanyila patinaso lesi ukhosi saka manje toti kudini nemunhu akadai akatumwa kunge mwari kauyu Cossy Rules 18 March candidate yedu Cossy Rules right saka tikuti kuna Cossy manje izvozvi musi wa 18 March ndizo 18 March andi Saturday kune ma-primary elections saka vamwe nevamwe vemusangano vachamira nemakandidate avo tikatora Cossy Rules tomisa secandidate yedu yemusangano ipapo musi wa 18 March pana Cossy Rules tikamuti right tichibva ipapapo tichaenda pamberi apa pane mavhoti vakuru apa vanenge pakudiwa munhu tikati kuna Cossy tikamutora paMP papo tikamuti semwana wemusangano vanhu vese vemusangano chaicho vandonyatsoziva kuti aiwaka hakuna Cossy zvese zvakarongeka tinobudirira mudunhu varume chero vamwe vari kunze kwemusangano vada kutopinda musangano vasingamuzive ngavatopinda vanyatsoenda anonzi Cossy Rules akamira sei aiwa murume wekwandiri